Right, muri Zimbabwe kusangana kwatokita zvekare pano paHatirari 263. Pano panokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe button on that notification bell. Muri Zimbabwe manews epanapa anouya neproof asiri enhema, manews updates echokwadi. Saka usaskipe video royari rinobuda rakanzi 8. Wakaskipa kavidhio kemurungu kari kubuda akaka, tinofa nenzara, ndo panobvawo mari dzedata. Handiti ine ndichingokuzivisai manews updates nguva nenguva. Yandinonzora nhasi inyaya iyo yemukomana uyu anonzi Wayne. Nyaya yaWayne yakaitika pane time mapurisa haana kusimudzira musoro panyaya yemukomana uyu. Mudirwa zviri kuita zvikunzi mukomana uyu akaurayiwa pasiwa ari muswimming pool. Dakusei muchinzwa audio pambari palive manager wepaBaobab BNB achitaura maitikiro akaitika chiitiko ichi, nodhido pakafira mukomana iye anonzi Wayne. Chakusiyai muchiteerera, ende ndichafamba nenyaya iyi zvakati nyanyei. Ndichazama kuitsvakurudza nepese pandinogona napo kuti iri kufamba sei, iri kutorwa newei ipi, iri kufamba yakaita sei. Toti justice kuna Wayne, parodiwa justice kuna Wayne, nokuti mapurisa zviri kunzi akatonyarara nyaya iyaya. Ende zvakanzi pakaitika nyaya iyi mapurisa akazivisa iwo wepaBaobab BNB kuti makangoendesa nyaya iyi kune vanews tichanetsana nekuti tiri kuitira ma-investigations vega. Ndatinzwe zvizere. The reason yanasingambouye pamaplatform ndichitaura was because indogara ndichitaura nana mama nana Mr. Gambo. Wayne ndaimuziva ari mufana mudiki. It wasn't just nyaya yekuti vafana vakauya vakabhuka BNB kuBaobab. I knew hanzvadzi yaWayne from way back achiri muZimbabwe. So ndaitovaziva even from way back, and I still talk to the sister. Now I've based ku UK sometime. So what happened is vakomana vakauya Saturday vabva vabhuka BNB yavo masikati, and then vatobhuka BNB masikati yanga iri a day event. So usually a day event kana iri summer vanongouya, then around 8 latest vobva vaenda. So kwaitouya vamwe vanhu vakatobhuka futi manheru. I think they were coming from Elobola etc. Vakatozoya after the whole drama iraitika. So zvakaitika manje vakomana vabhuka, ndatovaudza marules chichivabva vatoseta zvinhu zvavo, and then ini ndabva ndatoenda. So paBaobab Gardens panenge pana caretaker, then na garden boy, kana kungoti tichingobvisa caretaker tongoti pana maid ndianocleana mumba, ndianochengetedzawo property. Then the gardener back then, his name was Blessing. Pane zvakaitika ndiyanga aripo madhezi achona iwayo. So tavasiya tavaudza marules chichava vasara vachitofara vachita sei. And then the next morning on a Sunday, one of the guys avandifonera among the friends abafona bati tikushaya bhutsu dzedu. I think papa nemusikana also. Sorry, I don't remember the names. But vakatofona vakati pane takakanganwa bhutsu. Tukumbura kuya tingotarisa chichi. Ndikati okay, let me ask Blessing angari like the garden boy madhezi achona iwa. Let me ask Blessing ambotarisa pa property, because it's a very huge property. Blessing avatasatasa vashaya vabvati let us just come and check ourselves. Vabvatoya maxen vakatasatasa vabva vashaya vabva vaenda. I think that was around mid-morning yave Sunday. And then ave masikati around I'm not sure what the timeline utengeri. That's the wrong way. Maybe between 12 and 1 ipapa.
Blessing abva andifonera akati mukomari ndakucleana pool but ndikuita kunge ndikuona mune munhu mupool. Ndikati mufana aiwa taura kazviri straight because like he is very very young, achiri mufana wechidiki diki. Ndikati aiwa taura zviri straight, ukuta uri kuona munhu kana kuti mune munhu, pamwe uri kuona hembe. Zvikanzi aiwa I'm so sure ndikuona ndikuona munhu mukati umu. Handiti ndikati if zvauri kutaura if you are sure mufana wangu, chibva waenda kuHighlands police izvezvi otonodedza police. Madhezi aina asina mota saka ndatoti ndogona kunonoka kusvika pandichazokwira 2 makombi because indogara kuwadzana. Ndikati ndogona kunonoka kusvika saka gara watonodedza police izvezvi, kana tiri kusvikirana tosvikirana. Abva atoti mukoma handina mari yebhazi chichi. Ndikati mufana wangu apa panoda kumboti nyaya yemari dzebhazi, kana uri kutofamba unofamba utori padhuze, enda uchitomhanya unodedza police. Zvisinei abva aita se abva aenda kupolice station, zvekuti polisi yabva yauya yabva yatotora bhodhi yaMupu wabva watoya chavo chikofi chaicho chemarata chaicho chemasimbi chaicho. Inini ndabva time dzandakazosvika kuHighlands tichosvika pagedhi ndakasvikirana nana Mr. Gambo, baba vaWayne, vakatoya nechitraki nedzimwe hama dzavanga vatori nadzo vatodedzwa. I think vanga vatofonerwa kutonzi uya munyaso identify the body. So tasvika patone dzimwe shamwari dzitoripo, the police is taking statement. Indatosvika zvikanzi okay ndiwe manager weproperty. Ndikati ndini. Vabva vatoti okay so vatara mhoresana. Baba wenu vachitosvika vachitovhurirwa coffin, and then he fell apart. He fell on his knees. Andive ndakakanganwa that picture of vatanga kutochema, and then inini I'm just shocked. Ndingoti chiko chamunyazoitika. Then we started talking to the police. We submitted our statement. Then tava tamboenda kupolice futi nevamwe dzimwe shamwari dzanga dzafonerwa futi dzadziripo, vanhu vatanga kusubmita ma-statement avachona aidiwa nepolice. And then we went back again to the Baobab Guardians. Police vanga vari in charge vachona, and hama nababa Wayne vanga varipo, and the caretaker, and everyone, because everyone wanted to see what really happened. And I know pane times andajoina live pane mukomana ataura kuti that post uyu yachona angane, what do you call it, angane ropa like on his vest, because angane vest white. So anyway, I can also confirm that it's true. And then tabata fonera anonzani the guy we CCTV avoid katano, you need to come to rewind the footage and also go through the whole footage together and it. So avatoya, and then we went through the whole footage thoroughly, every detail yezvese zvakaitika, like every detail yezvese vachitonyora, the police the way vachitonyora makeynotes. Okay, time idzi vakadai, time idzi vaidhonzerana Mupu, time idzi vaimwa, and etc. Of course vafana vaimwa vaidhakwa because they were drinking like, you know, like straight mabottles chaicho, angangorwa magulps, you know, hapana dilution, hapana chi. They were getting drunk, vachidenana, vachita say. But I think I wouldn't wanna like dive deep into the video of what transpired. But you see kuti pa video iroroka vakomana vaita sei vaipedzera vaidena Wayne, because it seemed like pamwe Wayne angane bhebhe raitaimira or one of those chicks according to
what we are seeing per that video, and everyone can even like testify to what we are seeing on that. You know, saka boys raita se rairadza kuti rukurwadziwa nemufana boys rachona, then wabva tongeta game yekuita seyekukandirana mupool. And I also want to confirm kuti pamavideo aya Wayne aitooneka kuti is a really good swimmer, as much as he was also drinking vachirwa mashots and chi, but he was a good swimmer. Aitoita kutoita kakubrega. You know how vapfana vepageto zvatetiri, we are so loud about it, even tiri around pamasalad. And I also would wanna lie, papa na vapfana vairadzwa rane mari. Also vapfana vangane mabenz, ma CX5 machi, there were a lot of cars. Papa nesa takambo hosta for that BNB. Papa na vapfana vangane chi, vaitoradzwa vane zvinhu zvavo, they are coming from mhuri dzine mari. And papa nemota dzakawanda, and you'll be shocked. Vapfana vangori 18, 19, 20-year-old, but they are driving these big cars. Vanhu vari rich. That I can also confirm. I think dangoita zvinenjidaira from some of the posts or whatever zvangachimbokommentwa nevanhu. Yeah. So back to the story. From the CCTV manje mabudira inoita manje hainyatsobudise vachinyudza mukomana, because vaimudhonzera vomuendesera kumashure kwepool handiti zvitori eved zvinotooneka. So kumashure kwepool kune kaheji, so kaheji kako ndokainobloka manje kuti chi but I think I can also confirm there is a video also that I was also listening randatosendra someone when you say okay pa video zviri kuoneka kuti you can't really see, but you could see the water kuti pane ma struggles, pane vanhu kakunyudzana chichimwe, and they were like a bit aggressive. So it happened twice. Vakamuendesa kudepend uku, then vabva vadzoka when anobva atera after a few seconds. So at the moment vanotera vanobva vatoona kuti kochi adzoka futi, and then vabvaita sei vabva mudzosera the one last time, and then this guys obva vadzoka. And now you can't see Wayne coming back, because Wayne zvaitooneka mufana mutsvuku and also anga nevest white. Everyone is seeing this by video, by the way. The police, they're taking notes. They are munhu wese, even, you know, anana Mr. Gambo. And I should also apologize, because naishinombotara futi naoni nyaya, you know, ndichitoti ko tichaita sei. What are we going to do? It's been 2 years now. So anyway, if vapfana vabuda mupua, unotanga kuona kuti body language yasiyana. They are now quiet. Uya akugara pake ega, akuzvialienata, uyo akamira uko. Things are starting to look so funny. But everyone else, vamwe vari kugazebo, vamwe vakagara pamacheya, people are drinking, are playing. Vanhu varingoita chi, varingocontinue varikuita sei. Vafana vari mupool ndo vari kuziya chi zvaitika, and ndo vaita sei, ndo vakangotanga kungoacta fun. You could tell from the CCTV footage their body language kuti aiwa something is off apa patone zvinhu zvatodhako. And from that we never saw Wayne again. Vafana vavarongedza zvinhu zvavo, vavatobuda, I think by, if I'm not mistaken, by half 8 or half 9 time ndakuta nichiti kanganweni. But machats haangandirasi, machats ndinawo. I think even one of my ndatotaura kuti if you need chance ndichitotaura na the tech guy wachona. Anyway, back to the original story. Vapfana vabvaita sei, vabva vaenda. And then now
it made me think handambokuudzai kuti Sunday kuna vanhu vakandifonera makuseni vachida kushaya bhutsu. Vachitaura kushaya bhutsu ya. Then from statement ranandapa and then from the CCTV footage, we started thinking kuti pafono apa kuti tikutsvaga bhutsu vangasi kuda kuuya kuzongonokonfema kuti mukomana akabuda here kana kuti achirimo here kana kuti what is going on. Maybe vaida kusikucheka kuti ma-questions avatanga kutorezeka. And then the police was like, okay, no, nyaya itorichi. They made sure kuti nyaya it's not even going to be hard kuti itongwe. Vafana ovhara vakati vafana totanga tatombovarova because vakatoenda kudzimba vakatonorara vatosiya munhu chichichi because munhu it didn't make any sense. There were a lot of dots aisaconnecta because imi munoenda nehembe nemafoni emukomana imosiya munhu ane kashoti nekavhest and you can motoenda kumba kwenyu motonorara hope knowing kuti masiya mumwe wenyu. There was no decency, there was no even humanity yekungo ubuntuism yekungoti guys panapa tabhaiza but ngatongokole for help tisimudze mumwe wedu mpu makangosiya munhu maenda makadaro tiyo azowanikwa with the garden boy that we had ainzi blessing akuclean up pool mascat. So police yakatoti reassure yakatoti noji nyaya iri kuita sei iri kutofambirwa watu hatorwa pfana then twasungisa nyaya yakatopera taona CCTV and even with ana Mr. Gambe boss tese takaona iyo vakanyatsoti no varida kuda kuona ngavaone. I remember vamwe vakadzi dzimwe hama dzadzauya because mama Gambe I think vanga vasipa vanenge vakasiyiwa kumba if I'm not mistaken on that day. Then vamwe vakati no I can't watch this. Then tikaramba tichitoona tikatotaura na Mr. Gambo and then we went back ku police station takunosubmit the footage. Guys, this is not an easy thing to talk on a public platform because even the police are against this. But like I said, ana Gambo wanaongoya wangori ma-clients ndinotowaziwo vana as much as pamwe vangori ma-old friends from maybe or college or iri friend of a friend but ndaitowaziwo vana. So we started pushing tichienda every day tichiteka mawe. I think I spent like the whole week tichienda ku police station ikoko. And saka now because mapurisa yanenge achishafela nyaya yemashift and then mosvika there's like maybe like a different case officer etc anenge aripo and it vanenge varipo then vomboti okay chii chakaitika chi then moita kunge makutangidza kutaura futi chi nyaya iye and it so what happened is patakatanga kusenza ma-red flag na Mr. Gambo is tasubmita footage yayo takaisa vakatipa flash tabva pa flash then we went to kunonzi ku police station vabva vaisa. I still remember this as it happened yesterday. Vakasvika vakanoisa malaptop ayanga ari manyowani guys, ma-HP yakatonoiswa mufolder watotototo mulaptop. Hapana kupera I don't know about the timeline kuti is it 1 week or 2 week but saka I think another case officer because mumwe angaenda like imwe shift yanga yapera then another one wakuita take over because tairamba ichingodedzwa ma-statements and vamwe vana vairamba vachita sei vachiuya vachidedzwa futi. So we almost like we were going there every day and ipapo
BNB yachona yedu ndopayakabva yatopindwa under fire kuti mamsina ma-permits etc. So we're supposed to pay my fine, we're supposed to kutombovharwa chichichichichichichi, which means kuti what you also said, Kate, about BNB yairamba ichioperate what it was a lie also. Takava tatombo-closer, like takato-closer zvekutovhara, because also police yange kuita sei yaingogara ichingouya ichimaka ichita sei and wakabva vati nofanira kutsvaga mapapers etc. Then we closed. But back to the story. Flash tavapa flash ravo rangu vatipotise like the video and hapana kutora time. One of the case officers vati no takasubmit a video, you can check the timeline of what was going on etc. Vakati ini video zi hatisi kuroona anditi ndozvakatotaura kuti video hatisi kuroona. Video rei rakarohwa nevirus muflash ratarina rakarohwa nevirus. I don't want to lie to you, that's ndopakatangira red flag ipapo, which also made me go to another point yananchiti kana mamboenda palive, because ine ndiri kubasa saka handizokwanise kunge ndiri pamafoni oro kuzona live yachona, because nyaya ndaiudzwa masikati. Where do you think kuti Mr. Gambo vakaona video iroro kupi? Police yakatudzwa tisataure neZBC, tisataure neany media news or what. This is my first time speaking up, by the way. I'll just repost justice for Wayne, but taitorambidzwa nepolice kuti no, you cannot speak up until the investigation blah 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 blah. And then sata takangonyara takangonyara, we're not saying anything till pakazoya ZBC ikauya ikaita interview kuna Blessing, ndopa wakataura naye, and then police ikatocomplaina ikapopota chichimwe about video footage musaipe munhu, because Mr. Gambo vanga aska wakati ano tikuidochi video footage